Bible reads, and he said about this season, according to the time of life, thou embrace a son. And she said, nay, my Lord, thou man of God, do not lie unto thine handmaid. Hallelujah. Amen. Can someone an NIV read for me? Or another version? He said, about this time next year, you will be holding a son. She said, no, my master. Oh, prophet, do not lie to your servant. Hallelujah. Amen. And another vision, Then he said, about this time next year, you shall embrace a son. And she said, no, my Lord, man of God, do not lie to your maid servants. Hallelujah. Amen. I think it's clear now. Hallelujah. Amen. God is good All the time. all the time. Ndatanga kuverengesa Bible shoko raMwari tichiri mumweya mumwe chete saizvozvi kubva kubhuku ra2 Kings chapter 4 verse number 16. But ndiri ipapo regedza nditore mukana uno zvekare kungogamuchira our elders vari pakati pedu. Mwari achivaitira zvakanaka, tingovagamuchira zvakasanangurika, nokuti ukaona imba inenge isina baba, imba inototyisa. Hallelujah. Imba ine a lot of problems. Imba kana ikangoita mai chete vanobva vanetseka, ikangoita baba chete pane zvinenge zvichishota. But ndikuti tine maelders edu ari pakati pedu, ngatingomagamuchirai nemufaro pamwe chete.